toda kuchingamidzai pachirongwa chino chepadare tichimba kuti muri kukomborerwa tichitsiurika tichibetserwa nemharidzo nemhanzi kuburikidza neMandara online. Satapinda munyaya iri kwamuzvara nhasi, regai tikumbire humba vativhurire nemunamato. Humba tinamate. Ngatinamate Baba wedu makanaka makatendeka muri kumusoro kudenga. Naishe wedu Jesu Kristo mutsvene weIsraeri. Maita yenyu tiri pano padare. Dare rapano, nyaya iripo, waunza nyaya waripo, wateereri waripo. Taakukumbirawo Mweya Mutsvene kuti utibatsire pakukurukura nhau dzinounzwa nevanhu venyu padare pano. NaJesu akatifira pamuchinjikwa. Amen. Amen. Lapana. Yes. No rega ukona. Zakaoma. Ndo zvazvinoita. Makadi kuumba. Samaita. Kasongo. Chirudziko kuti kasongo. Chiputukezi chisena. Kasongo ndo poku naye. Ndo bacon. Ndo iya isingachiriwe naye. Ndichitarisa pa TikTok. Kasongo ichitaura yakapfekedzwa. Ndakati vanhu vanoita zveizvi wakaoma. Ya. Achitaura chirungu chakanaka, wanakachiendotaura chechi. Okay. Tinotenda, regai tikumbire nyati mutikwazisire hama neshamwari. Makadini hama dzangu, makadini shamwari dzangu. Zita rangu ndoitwa Gardener Tsikada Muyera Nyati, muzukuru wachipunza. Ipo parusape paya, region 42. Panje. Pamacheke kakundobuda mutunga gore. Nyika yakakura yose yoyo ana Nyati ndokwavo ikoko. Nyika yetsenza, nyika yamadhumbe, nyika yakakomborerwa. Chaipo pamusha ndepamutunga gore, paseri pamaoresa paya. Kakuti nje pazumbika paseri pamarosa ndo patitori ipapo. Amzati mabona zvakadaro. Minda iriko. Harurwa, we want to assure you there is a beautiful land isina harurwa munogara zvakanaka. Harurwa ye problem kwedu kune tsenza namadhumbe. Nasi ndandoda kuti ndirangarire our good friends watakamborekodha nawo ana Big Chale, ngoma Big Chale, ana Nyamuziwa, muzukuru anoreka, we remember you. Na vari wiru mazono very busy network wanda vari wiru. May God richly bless you. Enjoy and happy watching. Thank you so much. Kutoda kukwasai masikati ano vateereri vechirongwa chepadare. Ini ndinoitwa coach Mupunga Ernest, ndo zita rangu, ndichibva kuBikita. Ndiri murume wemudzimai mumwe chete anonzi Grace Mupunga, wandiri kuda kukwazisawo in a very very special way. Nhasi uno ndoda kuti ndikwazise vana vazukuru vambuya vangu, mbuya Gwishiri. Ndo vakandirera ndichiri kamwana kadiki ndichiita memory verse. Ndiri kwamajakwara uko. Ndo kwandakakurira ndiri ikoko. Saka ndoda ku regional. Aiwa, zvema region 42. Zvavako. Ndoda kukwasa mhuri yekune vazukuru vekwandiraya. Ndoda kukwasa vekwaching'ono. Vanobva ipopo pamajakwara ipopo yapo. Kozoita vekwachivhiyo, vekwamatanhire, imhuri dzekwamai vangu idzodzo vana maposa vairangara, vekwamupunga kwavakazvarirwa. Ndichakutaurira kana ndapedza. Vekwamupunga, wekwamauye, vese iva vavo ndivamacousins angu nevana vavo nedzimhuri dzavo. Mwari vavaitire zvakanaka, vavatungamirire, vavakomborere pavanosapota chirongwa chepadare. Thank you. Makashinga mazotanga kudya harurwa mambo chengetwa kutsenza. Paundotanga makachengetwa kwarusape mozodzokera Bikita. Makashinga rusape inochengeta vanhu kai tinotenda. Regai tikumbire humba. Ndasi ndazviparira. Handina kumbosvika kwatombozi kuti ndekupi. Rega ndikwazise vateereri wanoita kuti nyaya dzese dzive dzakakomborerwa nevateereri veda vanounza. Ini ndinonzi Charles N. Makombe.
wehumba mubarwe nyanguru tendera wanu tirimani muromo mapadza tikapawaranda. Ndinobva parusape panyika nyoro Famba. ndinopindira pa the Grand Church. Come now. We forgive you. Ndiri murume wemukadzi mumwe chete anonzi Lydia Makombe. Reka ndikwazisa vanhu ava. Ndakukwazisa Maikusema. Maikusema. Wakati iko murandakadzi ndokukwazisa murandakadzi. Ndiri kukwazisa my daughter Joy pa South Africa apo. Mwari akukomborere my dear daughter. Ndokwazisawo zvakare anonzi Shalini Mupamba washe. Mwanangu uriko, Mwari akukomborere akutungamirire. Ndokwazisa dare riri panapa iri. Of course. Ndokwazisa na muzukuru wangu uyo ari kuAustralia Ngwaru. Sekuru wari kukukwazisa. Ukona ndakatarisa mudenga kutarisa kuAustralia. Ndege yako iri kupota ichipfuura nepanapa. Tiri kupota tichinzwa. Mwari akukomborerei Unakwira udzoke. vanhu vese ndokwazisawa. Thank you. kwaziso kwamuri mose. Zita rangu ndinoitwa Obed Mudzengi, ndiri mushumiri mu Seventh Day Adventist Church. Ndichibva kuShurugwi, ndiri muIrashumba. But ndakakurira kuBhikita. Thank you. Kunana vaMupunga. Hallelujah. Nevamwe vekwananyika. Vana Jekenya. Ndati ndikukwazisei. Mwari vakuitirei zvakanaka. Varambe vachikuchengetai. Tinotenda. Igama lami gospel. Mudonhi. Napi? Ngiyathanda ukubingelela umfazi wami uSelda Mabhena Mtemere. Ngiyakuthanda mfazi wami. Wafamba nacho era. Nasi wagona. Toda kutenda ndiri samaita. Iri zvakare iyo Samsung. Ndoda kungokwazisa church members epaMandara Church for always supporting the Mandara online. Yes. Ndoda kukwazisa our media team always supporting us. The other men behind the scenes. Vanoita kuti zvirongwa zvinobuda zviya zvinge zvichiitika. Yes. We just want to appreciate you and thank you for the job well done. Thank you. Tinokutendai naizvozvo. Now, musoro wenyaya nhasi uri kutiwo ZII SEBHUTSU. Bhusu nechindevere ichi isicatulo. Isicatulo Saka sekuru matiji isicatulo. Mamira. Aiwa iri sape inoita saka ndo nyaya tinayo nhasi. Regai tikumbire, regai tiverengerwe nyaya yedu tozonzwa vhesi. Okay. Anzi, I am a woman, aged 52. I'm married. Nemurume anga ine vana vake 4 from a previous marriage. Ini ndanga ndine 2 from my previous marriage. Iye zvino takamuvha tiri kuno ku UK, but tisati tauya ku UK tanga tiri ku Zimbabwe nemhuri yedu sekutaura kwandaita. Murume wangu akanyarara zvikuru zvekuti haagoni kutsura vana. Plus munhu asingagoni kumhanya kana kuita zvinoedzera mari mukati memba. Ini samai ndinomhanya ndoita mapiece jobs, ndinotenga hembe dzevana, even dzababa kana kubhadhara maschool fees ndinoita. You'd expect kuti mumwe wako akusapote, but hapana. Kana pamba unoshaya kuti tingararame sei kana ndanga tisingamhanya. Baba wekumba kwedu varinga vakangogara. Vana vakatanga kunetsa pakuda kubatsira nevana. Ini ndaitsura nekuedza kubatsira nevana, pamwe pacho ndaitorova, asi baba vakangonyarara kuti ZII SEBHUTSU. Vana vakazoudza veukama maproblems atiri kusangana nawo. Ipapo ndo pakatanga kuita dambudziko redu. Vakatanga kutaura zvakawanda pamusoro pekuti relationship yedu haina kumira zvakanaka, uyezve kuti ndotonga murume wangu. Iye zvino sekutaura kwandaita ndiri ku UK, takauya kuno nevana 2, last born yemurume wangu uyezve ne last born yangu. But problem yangu inoramba ingoripo.
the rest of the family ingori koko Zimbabwe ikoko. Ini zvinonda chief accountant mukati memba yedu nenga rekuti ndini ndinonyakuwana cheuwiri nekubatsirana nemhuri. Ndaita dambudziko rekuti zvekuZimbabwe neHarare zvinongouya kana iri nyaya yekuti watoda kubatsirwa. Ini handitaurwe zvemafunctions kana kufamba kuri kuita mhuri, ndongoudzwa kana paine zvinhu zvinenge zvidikanwa zvemari. Chinondinetsa ndechekuti even first born yemurume wangu uyo akaroora ari kuZimbabwe ikoko haataure neni, asi anondifonera kana aine chaanenge achida kukumbira chinoita semari. Zvimwe zvese vanenge vachingotaura nababa wavo. Ndinozongoona angova mapicture, pandobvunzawo mumwe wangu anotoshamisika ongoti hamuna kuzviziva here kuti ndozviri kuitika. Ukabatsira unonzwa zvakare the same person wabatsira akutaura zvimwe zvinhu zvisina kuita zvakanaka, zvingandibate zvakanaka. Team dzacho hadzitodi kana kundiona kana kutaura neni. Pakaita function baba vemba mino ndo vanongoudzwa baba vavo, ndo vanotaura navo. Ndodini netimu rangu iri, ndoregera here kubatsira ndichiita zveupenyu hwangu since iye zvinezvi nda advanced in age handisati ndaronga zveretirement. Thank you so much. Toda kutenda mai vakatinyorera tsamba iyi. Ndo vega chief accountant wandaona ane ruoko rwekubatsira. Accountants mazhinji haana izvozvo. Vanenge vari ZII zvavo sebhutsu. Regai tivaverengere vhesi maya. Regai tinzwe vhesi. Vhesi yedu inongoti, wives, submit yourselves unto your own husbands as unto the Lord. Wives, submit yourselves unto your husbands. Toko. Tinotenda vhesi iri kuti submission, act yesubmission haikonzerwi nemurume. Vhesi haina kuti varume isai vakadzi venyu pasi penyu, but iri kuti imi vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Implication iri apa ndeyekuti vanhu two ava, murume nemukadzi, vakainzana asi umwe ari kukumbirwa kuti azviise pasi, ende haasi mumwe anoisa mumwe pasi, asi it's a voluntary a decision. Decision yakaitwa naJesu pakuti iye anga akainzana naMwari Baba, but akazvidurura ndokuzvisubmita pasi paBaba. Haana kutora kuinzana kwaanga akaita naBaba sechinhu chekuramba akabatisisa kuti takainzana. Saka akazvisubmita. Saka zviri kunziwo vakadzi, submit yourselves to your own husbands. So vakadzi havafaniri kuzvisubmita to every Tom and Jill, but anofanira kuzvisubmita kumurume wake chaiye. Because kune vamwe varume vake unongoti akangoona mukadzi unoexpecta kuti mukadzi wese ngaazvisubmite. Vhesi iri kuti submit yourself to your own husband. Kobva yati sei example yani yaKristu, as unto the Lord. Unto the Lord. As unto who? Unto the Lord. As unto the Lord. Church inozvisubmita pasi pani? PaKristu. And haisi church inodictate kuna Jesu kuti ita zvakati. Asi church inozvisa pasi paKristu Jesu. Anova example yatinofanira kutora kwairi mudzimba dzedu. Kuti zvonziwo vakadzi zviisei pasi pevarume venyu. Thank you. Ndenda kukomenda ipapa. Submission. Madzimai kana instruction yaMwari inoti submit, but chekutanga mudzimai should submit kuna Mwari first. Submita kuna Mwari kana kuti kuna Jesu, ozosubmita kumurume wake chaiye. Ndo matano mairi endinoona. Because ukatadza kusubmita kuna Mwari, you can't submit to your husband. How can you submit kuna wasatu waona? That's another thing. Usingakoni kusubmita kuna warukuona. Maybe, I don't know. But ndo penenda kukomenda hangu. Alright. Kuti tanga wasubmita kuna nani? Kuna Mwari. Alright. Wasubmita ikoko,
iwewo uchizosubmita nawo kunani kune murume wako. kana asingasubmitiki kwaari hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro I don't know. Haasubmitiki sei? Haasubmitiki sei akaroorwa ka. Havasi kutaurwa vari kunze uku, vari kutaurwa wakaroorwa. Alright. Okay, thank you so much. Maybe regandiye pana gono amai vanyorawo zvakatinakidza patatichitsvaga musoro wenyaya kuti ZII SEBHUTSU murume uyu akanyarara kuti ZII SEBHUTSU amene ndimakadzidza kudhara mademikira zvirungamukanwa. Ndandisati ndamboinzwa zvangu kuti ZII SEBHUTSU but zvavari kungoedza kutaura vari kungoti baba vakanyarara, munhu akazvinyararira zvake, munhu waJesus haatauri yep munhu waJesus haatauri. Ivo vakapfuura vachidai vachitaura, voenda kuvana vopedza, voenda kuhama votaura, voenda sachief accountant, ivo vakadii zvavo vari ZII zvavo, munhu akazvinyararira. Ndozvavari kungoreva. Regani chepa nemubvunzo uri kuti kufunga kwenyu murume uyu akanyarara here? Kunyarara kana kuti akanyaradzwa akatoona kuti nekuti kuna vamwe varume vanoona kuti kunyarara uko akatozoona kuti the best way for me to deal with this situation is for me to just keep quiet. Zvinogoneka sekudaro, asi sevanhu vagara kwemakore akati kuti vachiri muno muZimbabwe kusvika vasvika uko, vanhu vakanyarara varikowo zveshuwa. Munogona kupishana panapa nenyaya muchidhipeta, umwe akati zviiti, umwe akati zvinoita, umwe angoti zvake ZII, wotozobvunzwa kuti imi hamuna were zvekutaura, otokutaura kuti handina. Pane zvese zviri kutaurwa izvi oti handina, vakanyarara variko. Kozoitawo zvamataura zvinogonekawo zvakare kuti munhu anoona kuti panapa kuti tikombite hatina kwatinosvika. Nyaya ikati kwire murume oita hake mumushero make onyarara hake, mudzimai oramba achidini, oramba achitaura. But zvimwe zvinhu zvavataura futi zvekusatsiura vana, handizivi kuti anenge achida kuti mudzimai atsiure here as in this particular case. Ndopandiri kufunga kuti pamwe kutonyarara kwemunhu angori netemperament yakadaro kuti akanyarara hake. But then chimwe chaanozoita futi vana haasi kutsiura, but paanozonzi apa achitaurirwa nyaya nevana vozongoona mapicture, kutaura kuti kune kumwe kwaanotaura nekumwe kwaanofara. Saka ndobva ndatora futi idea yenyu yekuti iyoyo dzimwe nguri angozoona kuti tive nepeace. Marriage, it's a second marriage for both of them. And such marriages dzine ma-complexities adzo nema-challenges adzo. Vanodzita hybrid marriage, yekuti kune vana uku kune vana uku, ende vana vakuripota mai vanyuwani kuhama dzababa, ende hama dzababa dzakuya dzakachaja. Dai kwakuri kuti yanga iri first marriage, you would find kuti maybe not much of that would happen. Saka mamwe ma-challenges anotongowanika ma-marriage of such a nature. Thank you. Nyati mombopindawo apa panzi zvasvika pastage yekutoti hama dzacho dzinototi amai ava vanotonga baba Wakadyiswa ende vakadyiswa ende vanotonga mumba umu, because zvirikuita sekunge mudzimai uyo anowana kunyanya. Anongwavanga mukuru uyu akanyarara mukuru akangonyarara zvese, hapana zvimwe zvaanenge atsipeta, anongosiyawo zvichiitika. Simba rekutotsiura haatsiure, haarove munhu, hapana zvake ingoriwo amo. Yeah, I think there is pane kaphenomenon kanoitika muupenyu, munhu akashanda akaita mari yacontributa mumba, anowanawo simba rekuti anocontributa pakutaurwa nepakudyiwa kwayo nemashandisirwo ayo. Dambudziko rinogona kuzongoitika nderekuti mai kana variwo vari kucontributa like in this case, kana yakawanda, ndizotikati yakawanda yakanoti kudi, panogona kuita perception yekuti when she is also wanting to contribute and also have a say in the process yekushandiswa kwemari, nekuti dikita racho kwarakabva ndokwakauya mari nako, there is this challenge yekuti munhu ari kuda kuwanawo
simbawo rakawanda nemashandisirwo anoitwa mari. In the process I think pakadaro varume vanogona kuwana increasingly kuti they become disempowered nekuti haasiri ashandira mari yacho in quotation marks. Iyi mari yaiswa patafura but munhu aisa patafura ari kufunga kuti tiende napa napa. Saka panozongonetsa ndepekuti kana mumba muchitaridzika kuti mumba muri kuita kunge mune cheuiri kuti vanenge vakagara zvakanaka, voukama vari kunze vanogona kunge vaine manidzi avo nezvine zviitikawo zveupenyu. Pamwe vanogona kukumbira baba munini, kukumbira bhodhi, tokumbira kuti bhodhi muzukuru nhinge ari kudawo chakati kana kuti kumusha kwaita chakati, but because baba vanogona kunge vasina pane cheuiri chiri mumba umu, vanenge vasina direct access kumari iyoyo. Pavanoda kuti vazondoitsvaka mari iyoyo zvoita sekuti hama dziri kupesivha kuti baba havagoni kuti vangopinde muhomwe vobudisa mari vodai so, nekuti home finance iri controlled by another. And even mukutsamba macho vari kunyora kuti she is the chief accountant of the home, which seemingly suggests kuti she has a very high hand around the finances of the home. And I think that men being providers, that sort of phenomenon becomes a bit of a challenge in social spaces. Thank you. Get we kuna Doc. Sorry, Samite. Doc vasati vataurawo. Okay. Zvakaipa here kuti kana munhu ari yaunza chingwa patafura kutaura kuti ngatidye maslices matatu. Handizoziva hangu because pane pekuti wakweretesa munhu sutu ona munhu ari kudai zonza waudze kuti ikadamuka nditi takusonesa. But the point is kuti varume when they put the bread on the table they are not really worried about how many slices you take. Okay, generally, if the men are providing, they will not come with the sanctions. But if it's the other way around, right? Yeah, munoerengerwa maslice ne spread yacho. Tinotenda mufundisi regai ndichiuya kuna mufundisi. Ndiri kuchara mufundisi tinoda kubetserana baba here amai because it be between the two of them anditika kufunga kuti because that is ZII SEBHUTSU tiri kurova hedu murume uko but hapana here pari kuda kubetserwawo chief accountant. Ndovhesera maverenga kuti chief accountant mukaverenga pavanyora vari kuti ai ndini ndino ndini ndikadai. Saka briefing chakunetsa briefing haisi kuuya kwavari, varozongona zvimwe zvinhu zvichiitika. Inini ndiri ni provider, zvinombofamba sei ipapa? Imetsi yarasika here. Inini ndichitarira language yavari kushandisa vanototi ndini ndinomanya baba havana chavanodi chavanoita. And if you look at the language vanzi baba hapana. If she also uses the same language to this man, I think her language is not circumcised. Wow. That's what I think. Even zvokuti kunzi ZII SEBHUTSU, I hope havana kumbomudza murume uyu kuti nekusingaperi SEBHUTSU. I think the language inoita sekutaridza kuti munhu uya ari ane power ne control, ari possessive, and some sort of like ownership over this man. And vobva vazoti vana havatauri neni, kureva kuti vana vanotofilawo kuti maybe this woman pane zvisiri right navo. And hama dziri kuti imi mai muri kutonga murume. Saka most probably zvinogona kudero zvine kachokwadi, hatizozivi hedu kuti hatina full information. But Evo, before she starts pointing at others,
she needs to also look at herself kuti pane here pandinodero ndichikanganisa. Why zvimwe zvinhu ndichingozozvona ava mapicture ndisingazivi kuti kuri kuitika chii. Why pandinotaurirwa neni pari kungokumbirwa mari handisi kumboupdatwa nezvimwe zvinhu. There is something wrong with here. If she can identify kuti maybe neno ndinokanganisa apa neapa neapa, I think it can also help here as we also try to help the whole family setup. So you're saying there's nothing wrong with the guy? Handina kudero. Okay. Handina kudero. Chandingangotaura to this situation inyaya iyi yekuti maybe this woman came into this man's life and the man was not doing anything. And then the woman took over. She was prepared to help. Vakadzi vanoya kuzobetsera varume. But when you find the man not doing anything, it frustrates the woman. And then the woman ends up what? Taking over. And now she seems to be kutinde atoramui provider. She is now like the what? Like the man. Mkatarira kudona kwakaita Adam na Eva. Eva akagamuchidzwa muchero uya uyu. Yet iye Adam ndiye aifanira Adam akagamuchidzana ipapa. But Eva ndiye aifanira kugamuchidzwa. Right. Saka pakabva patoita problem. Nemaka yekuti according to original setup ya Mwari, murume mugamuchidzi, mukadzi mugamuchiri. But mukadzi zvaagamuchira azvichengeti for herself. She also gives it back to the what? To the man. Saka the moment mukadzi paanopa murume something zvakaitwa kuna Adam, pane a problem yekuti Adam should have asked kuti muchero wauri kundipa wauwanepi kana ndisini ndakupa nekuti ndinofanira kukupa. Saka pakudona kwemunhu we are seeing kuti there is a dysfunctional woman and also an irresponsible man. Hey. So I think there is some irresponsibility iripo pamurume yaita kuti mukadzi aite come and take over. Okay. Ndoya pamuri. Imosha here kuva nemudzimai ari kushandira awana more money ane energy anongwavha. Imosha here zvekuti asvika manje pastage yekuti ina handisi kubriefwa pamba panapa. And yet inini mari dzamuri kudya ndedzangu. Mwana wa baba haasi kumbondibriefa, ndozongoona anongondifonera cheta achida mari. She has got the right here yekubriefa amaya. Yeah. Because ndo ari kuprovide. Inini nditaure. Ukaona marriage yekutanga yafaila, ione wana wako. Yeu yakafaila, ane wana wake ndibva masangana. Wana weuyu wemurume uyu awadi mai avo. Ndio chokwadi chocho. Okay. Why am I saying so? These are the issues dziriko inini in life. Inini muupenyu wangu. I was unfortunate, my first marriage, second, dzakaramba. But zvendakagona is to take care of my children. Inini. Mai wakauya ndine wana wangu. Wakandibatsira, wakakura, wakaenda, wakaroorwa, fine. But always mai wakasiya wana nemurume. Kukazoya mumwe mukadzi. Zvinonetsa. Mai warutaura chokwadi. Zvinonetsa. Okay. Mai, I understand, I feel for you. That's exactly what happens. Iye zvichimbotaridza kuti ndo uri kuvachengetedza, uri kuvariritira. And vari kukushora futi. Kana vakuda mari vanouya kwauri. Yes. It's very evil for these children to do that. To do that. Yes. Yes. Ndotozwa kuti dambudziko riri kuenda iro ndo riri kuenda vazhinji vamwe vakateerera vari kuenda through that. Because wana vanouya pane umwe mai havadi mai iwawo. It's natural. But havari evil in the sense yekuti varikumbira mari but havadi mai wacho. Then I cannot understand. Saka dei vasingakumbiri mari vari right. No. Look,
Baba wakanyara huku womuchechi we aisateerera akatadza kureretera vana wake ndiani ndani Eli ndo zvakafanana nemurume ndieli haana kurera vana nekuvadzidzisa mai avo vakasvikosvika pane dambudziko ndo kuda kuedza kurigadzirisa nawo vana avo ndobva vaenda kuhama dzababa handiti as though hama dzacho ndo dziri kuvachengeta saka munhu anogona kupedza nyaya ndibaba zvino baba ava saka vakanyarara sebhutsu vanoipedza sei vakapfava senjiva njiva ikati anani ndoti nombururuka thank you no seriously ngatibotarisa fair all right thank you ndinotenda yeah mai ava wari right kuti hold on pendaizo kana ndakuzopedzisira ndichawataura kuti kana vasingakupei nyaya dzekumusha musavape kana senti all right otherwise they are evil thank you so much thank you Humba regai ndiuye pamuri gono ndambobvunza mubvunzo yekuna Humba kuti nyaya dzemari idzi ichitema here aiwa mukadzi otonamatira kuti mari ikawandisa kumba kwangu mereji yangu haizofambi zvakanaka aiwa but kana mari yauya mumbamo iri kubetsera tese handitika ende nyaya dzemukadzi kuda kupiwawo briefing zvakaipa here to ask for briefing I think sekutaurwa kwazvaita chekutanga mari kuti iuye mumhuri yakawanda zvakanaka kuti yauya nani baba namai right hazvisiri very important kana yavamo inofanirwa kubatsira mhuri yese right asi mari manje haifanirwi kuzotora nzvimbo yekuita iyo musoro wemba okay nekuti yamari ndopanda ndichida ipapa pane nyaya nechikonzero chekuti yes yauya namai hazvirevi kuti waababa because ndiwouya nemari baba ngavaramba vari baba even vakanyarara sebhutsu ndiwo baba ipapo equation yacho ikasafamba zvakanaka mari yachinetenge chituko because yatova cause for discontentment and what have you nedzihondo dzese saka kana yauya mukati memba vana baba zvambotaurwa nanyati earlier vana baba vakaprovide vakauya nemari vakapa kuna mai kazhinji kacho mai vabika chikafu havana baba havati aiwa haikona kudya chingwa icho nekuti ndini ndakachishanda haikona kudai aiwa vanongoti yatouya yatova under the custody and management yamai zvino dambudziko rinozoita naana mai nderekuti vauya nayo vakuda kuenda futi kumadepartments asiri avo nekuti ndini ndauya nemari yakawanda ende izvo zvinokonzeresa ende vanenge vakutanga kushora manje murume kuti iwo wabhutsu wanyarara sebhutsu haugoni kutsiura vana haugoni kungwavha ko vana vake 4 makaona vari vapenyu vasina kwashi vainawo vaidyei iwo usati wauya nevako 2 saka there should also be a consideration ndoda kuti ndiibhalansise nyaya yacho so from that side she should also realize kuti aiwa ndauya nemari hongu ndinda contributor because even ukauya nemari mari yacho ikauya wauda kuti tese tibve takunamata manje because ndiwauya nemari there is a problem nokuti mari iri ndakaroora mukadzi handinakuroora mari saka iwe behave semudzimai wemunhu wosuma murume wako wodini zvinhu zvako zvinogona kutofamba zviri right ende vanawo iwowo murumewo kana uine mudzimai wako mumba share maissues muri vaviri vana havana right yekuti vatore nyaya dziri pakati pababa namai vaende vachindospreada kuhama uko iwewe uchibva wazvibhabhatidza hazvizi right. Thank you Nyati amone here isong here inoti ane mari ndiye mukuru anditika zvino kana waita mukuru wemurume wako then maybe because mukatasa murume uyu kao ndoti mumbonyatsopa ipapa ameno kana muchipaona Nyati pekuti kunyarara uku fana mutaura kuti kumwe kunyarara hakusi kunyarara but maybe murume anenge atoita metsaona kuti panapa because chinopa confidence munhu wechirume kazhinji imari but chinyarara uine mari yacho kauchiprovide ngonyarara usina mari zvofamba sei kunyarara ka because ukada kutaura kuti utaurei usina uda kutaura kuti chipa sina chawatenga
aiwa Chawaprovider. anyarara achiprovhaidha ndo pane issue kunyarara kwake kwakanaka but chiprovhaidha saka otaura asina mari. That's even worse. That is even worse because akangotaura asina mari achimbonzi ZII SEBHUTSU angazokwanisa kupa simudza here because chinombopa power kunyati kuna vanhu vechirume kuwana power. Ane mari ndiye mukuru ndizvo kapa wakaita mari imimi mobva makotama. I think muupenyu kune zvinhu zvinonetsa to deal with in homes, particularly if sorry to use, I hope we are not being very sexist. I don't think it's the intention of Ningeke. We are just speaking as men, freely as men. Mudzimai wako akaita mari yakawanda zvakanyanya kuti yakawanda kudarika yako, that's a challenge. Mudzimai wako akadzidza zvakanyanya kupinda iwewe, it's also a bit of a problem. Mudzimai wako akaita president, iwe usina any significant post in civic spaces. It's a bit of a problem. Saka you'll find kuti right, money and education and power. Power. Zvauya zviri pane a spouse in a home matrix, those things zvakutoda kuti anazvo agone kuzvi nosa bhaibheri rati imi madzimai zviise submit, because not be forced to submit. Unazvo utori pane a specific space, you're on a pedestal. But for this thing to work, you need to lay aside all those accolades that you have and submit so that the home becomes functional. So indona sekuti baba for the home to work, he's agreed kuti someone has to submit somehow. Someone has to do formula ngwari. A home has to have someone who's submitting and someone who loves. And mwari akazvisa kuti murume ndiye anoda, mai ndo vanofana kusubmit. But baba meti dzavo wanyatsogara pasi wanyatsodzifunga 1+1 wana kuti better why ndite love indoita kusubmit. God have mercy. Kuti mushandike mumba. But formula yavo manje haishande because it's not divine. It's not divine. Saka mai ava chavarwadza chii manje vanzika ndimi chiprovide ichiita ibaba. Saka ucharwadza chii manje. Azvishandike because mwari maonero avakazviita nemarongero avakazviita mwari ka vakazvironga mudawana sabriefings ani manje. Osa provider. Aiwa gonoka muri againstani mai avo. Because pamari wanoda kana wakutaura issue dzemumhuri wanosiiwa. You get the point. It frustrates anyway. It frustrates. She's also human, don't forget that. She's also human. She wants to get also kunzwa mabriefing zvakamira sei pane zvaitika kuita vakuzofanda vanofanda vakafara. So that but you so that very part of part of the family. Ipapo part of a bit of a problem. Ipa pane problem. Pane dambudziko ipapo. Bozi vari kuti handisi kupa mabriefings on basis of my stature and my space as the provider here. No, I am married to this quiet man. Aiwa pane zvinhu zviripo vanoda mabriefings samai wemumusha here. Iyo inyaya iri separating. Okay. Kana vanoda mabriefings semunhu who's known as the funder. Aiwa no nyati. I'm the sustainer of this home. I deserve to be told things. Because musati mapindura sekuru ndingowedzera because ndinda ndiri kubvunza mubvunzo wacho ndichitsokodzera. Ndichiti vakuti iye zvine izvi handichavapi mari yangu. Toone kuti zvinoenda kupi. Saka takushandisa mari manje as a vehicle to fix people. No. It's a source of power now. Yes. Hold on guys. Mai wanawa wakaenda kunana wasekukumshaneka wakumurume. Wakataura all sorts kuti mai awo ndio chimiro chavo. Handika? Wauti nyima mari. Now the whole family ganged against this woman. Murupanzwa riba. Saka kana wa gang against this woman achapuwa information eremuri ndipo kubvunza. That's exactly what it is.
ngatirege kuti kufunga kuti mai ava wari kuda kuti because no money is not the issue. No, she is part of the family, but iwo chimondara Mudonhi kazi ndakaita zvine izvi ndine mhuri yangu yese ndikubalanza mhuri yese kwa Makombe wazoona manje koita nyaya koita vanhu vagara musha ivo vanodaidzwa wozonzwa tamboita nyaya yakadaro remember that wozonzwa how do you feel motozonzwa kuti vakomana vakasangana but how do you feel how do you feel kana kuti musha mafiwa madakura medu isi zvanzi here wamwe weana wese waziwa but ivo havana kuziva that is but uri kukumbirwa mari iwe vanozongoa ukazovhara finance unoda kuita sei ngatimbotanga taona issue pairi hanzi here issue pairi ndekuvhara finance sani mira haisi question yati haisi question yekuvhara finance no mai ava wakataurwa zvisiri izvo about it and it's painful, she's human. Wakataurwa zvisiri izvo that we are not condoning mira wataurwa zvisiri izvo handitika wanawa wakakudzwa ona mai wawa and mai wacho wachiri kuwacha support up now baba wacho baba wewanawa is very irresponsible, very irresponsible. Let's say it as a parent with no uncertain terms. He's very irresponsible. Boss anzi baba watoroi vana avatsiuri vana ko when Bible eliwe akaitwa sei naMwari when he did not tsura wana wake chii chakaitika Mwari akamuramba precisely saka muda kuti mai awoita sei in that case saka imwana kuti waite sei murume uyu ndiye atori nemadhimoni chichape town ataita kwenda ndopedza chichate inchataura pfungwa regetwe pana mfundisi baba ava vane problem. Yes. Do we agree? Yes. Avaroi vana vatsiuri vakanyarara havana mari havana kungonyarara chete havana mari vane problem here havana mari vane problem here. Yes, vane problem. What's the very problem? Serious. Mubva matova addressa baba. The problem is this. According to model yeBible murume ndiye foundation yemba ende anofanira kuti mukadzi paanouya muupenyu hwake azomusapota nezvaari kuita, but iwe semurume kana usina chauri kuita usingapfakanyiki mukadzi wotoona kuti ini ndikasapfakanyika hakuna kwatinoinda, then she takes over. It already shows there is a problem, and then the man is now submitting to the woman, but he is submitting by circumstance, and he is loving, not voluntarily. Kuti at least pango zvingodi zviendeke zvifambe. So he is not a man. Yeah, he's a male. He is just a male. That's where the issue is. Ask to provide, ask to be, and now the woman is what is taken over, and she's now controlling. But mukadzi anofanira kuuya into the life of a man as a helper, and mweya mutsvene vanonzi ndi helper. Mweya mutsvene pavanouya havaiti take over. Ndombonzwa vanonamata vachiti oh Holy Spirit come take over the meeting. Holy Spirit never takes over. He only whispers to you, izvi hazvina kunaka, but iwe ndiwo unosara une choice yekuti ndoteerera here kana kusateerera. So advice yandikangopa kuna mai ava nemamwe madzimai ese, yes, murume uyu ane problem, but kana aita problem, you don't need to come now and then take over. Kuti since asina zvaari kuita, I am now taking over. Saka tosiya situation yakadari. Role yamweya mutsvene yakafanana neyamai. Jesu anoti ndikaenda kudenga ndichakutumirai parakletos, a helper. Mukadzi anouya mukati muupenyu hwomurume as a helper. Saka mweya mutsvene pavanouya musangano, he does not take over. He helps you with what you are doing, with your plans. Kana usina plan, mweya mutsvene vanongokutarira.
haufaniri kutonamatira mweya mutsvene nokuti vanokubetsera while you are doing something. You have to do the planning, you have to do this and that. Saka if this woman comes into the life of this man asina zvaari kuita, akangogara akati nju ZII SEBHUTSU, it becomes a problem. Saka zvatangira pana baba, mai kubva vapinda and then kubva vapinda overdrive foot. Saka the woman is not to blame. We are blaming the man who is not taking the position. Because the mukadzi azongona kuti panapa pakuda someone who takes over. Ndobva take over. Anorova, anotsiura, ari kuprovider, ari kuita zvese. The man is quiet. And I think we must clap hands for the woman. Correct. Because this woman is actually taking aona kuti apana ari kuita stand in the gap. Yes. And ari kuenda kundomiririra. Anyway, gandi kuvunza kupesira munhu wamwari ndo mashoko nyekupesira. What do you think about zoni, can I stop providing kuvana vava? Kuvatumira mari, vakantumira mari ndozvimira zvese ndoita se, because they are not havasi cooperate. It's not solving the problem. Kana wakuti ndava kustopa kufinansa yava fixing, hausi kusolva the problem. Is it not necessary to fix kuti okay sezvo madai ndava kusunga, ndava kuisa masanctions? It's not Christian. Ndibobvunza iwe ukaramba mwari iwewe mweya mutsvene unokutisiya ndizvo? Aiwa, ndiwo unosiya mweya mutsvene. Mweya mutsvene haukusiyi. Unokusiya. Kutuka mweya mutsvene kudai, kana uchituka mweya mutsvene ndechekuti ari kutaura newe, iwe oramba usingamuteereri. It's like blocking someone pafoni yako. Hazvirevi kuti haachagoni kuramba achizama kukufonera, anoramba achikufonera, but iwe hauchamunzwi. It's not kuti iye haasi kukufonera, but wamublock. Thank you. Your last comments. Ndibatsirewo pana mudzimai waNaboth. Ainzani? Jezebel. Ronaldo. Mudzimai waNaboth. Alright, Susan. Mudzimai waNaboth. Kana chiwerenga Bible anonzi ndine fulu iri kumbako. Ndizvona. Aiwa, munotaura Abigail. Abigail kandi murume wacho ainzi Nabal. Akanzi ndine benzi rangu riri kumbako. Ndobva Abigail ndobva aenda kuna mambo David. Zvikanzi mambo, I have a full iri kumbako, but please ndauya nechikafu ichi, ndauya nezvakati nezvakati. Dai asina kudaro mhuri yaIbharana. Look, we need that kind of women who can stand in the gap for men. Yeah. But actually, there is no man anoda kugamuchira. Happiness yevarume vose ndeyekudii? Ndeyekuprovide. Because Mwari akatokusika ine way yekuti uprovide. Kana wakureceiva, yes, unogamuchira kubati. Alright, your last comments. Murandakadzi. Uri panguva isina kujairika. Uri panguva yachimbetu. One, your husband angofanana naNaboth. Nabal. Akanzi na Abigail ndine fule yangu iri kumbako. Get the point. Ndiye akazosolve a problem na David, you know what I mean? And David akazopera tora mukadzi wacho, ndioneka. Because mukadzi David aisatora benzi, akatora munhu akachangamuka. You know what I mean? Let's be honest. So ndiri kuti watukwa enough newanavo. Right. Maybe Bible don't stop to do good things. Yeah. Mauya manje. Kana uchiunzwa zvakakodzera, ndokuti imi muri ku London, muri ku UK, awari kuno kwawa. Maybe communication is very little, and I don't think kuti wana awari communicate nemi other than wakuda mari. Kana zvikwanisika taura nawo. Uti wanangu ndoziva kuti makataura zvakawanda kumhuri yababa wako hazvina kuipa, ndozvandiri, kana muchifungira kuti ndozvandiri.
ndichakontinyewo ndichikuita look after wherever possible, not at their whims kuti tauda mari wobva wangopa kwete. Kana usina tell them hauna, kana uchine zvimwe zviri pressing tell them kuti ndichazoona kana paapaya. Ko why are you supporting this man akaroora uyo, if I may ask? Pane akaroora kaipapo anongofona kuti ndoda mari iye ane mudzimai wake ende akutogara mimba yenyu futi. Let me put it this way, my murandakadzi, uyo akaroora uyo, don't support him by any means. Don't send money to him. I said don't send money to him because haane mhuri yake. Kana asingati ngwavha ukamunyima mari achangwavha, maybe wachiri wadika will look after them, no problem. So that's my advice on that one. Thank you. Kune murume wako uyo akanyarara sebhutsu. Stop it. I don't know how you can do it. Maybe ndo cross yako yochawaramba wakatakura usvikira wafa, haumurambika ariko akanyarara kudaro. But please ndapota, kana ukasapiwa nhoroondo dziri kuitika mumhuri, don't worry about it. Thank you. Thank you as so long as zvisingadi mari kwauri. All right. Thank you so much Umba Nyati. Your conclusion muchibetsera maya nyaya wana wopa here waramba wachiprovide advice yavo vanga vachifunga varufunga kuti ndakambofunga ndimire because zvikundirwadza. I'm also human. I think kuti pavakadecide kuti vada kuroorwa, the thinking ingeripo yengeri kuti vane mumwe wavo wanga ari kuda, wachabatsirana naye, wanted to build a family together. Mumwe wavo anga ari kuuya naye anga ine responsibilities avanga vainawo ndimai wemusha, mai wanyora. And I think kuti vaMakombe vanga vari kutaura very passionately pamusoro pemaburdens ana mai and how sometimes we may overlook certain things nematambudziko avo. But maybe over and above that, the underlining fact is what ndimai wemusha. And the mai wemusha does not look after necessarily vana vaakabereka chete, but vana vemusha imomo. Vanogona kunge vazukuru whatever, macares emusha anoramba aripo. Unfortunately vanhu vatema our extended families dzinouya nemacircumstances nemasituations akasiyana. Whilst we know kuti pachirungu kana munhu akanga aroora atotanga a new branch, hachisine the old branch, anofanira kuitwa cut off oita upenyu hwake. But nekugarisana nevanhu dzimwe nguva there are situations dzinoita demand kuti sometimes you want to reach out and help that brother and help that sister, because in the process you're also helping the downstream burdens. So izvozvo handione sechinhu chakaipa. Ndofunga chiri kunyanya kunetsa in my view mumba umu ndechekuti kana tikanga taunganidza zvataunganidza mukumhanya mumabasa umu, mai nababa kana mari dzavo dzaungana imari dzemusha mumusha umu mumba medu kana dzaungana, role yavo yengeri ifanira kunge isiri yaaccountant, yaifanira kunge iri yastorekeeper. Vanopiwa nababa even if vandoshanda ndozvatawana baba wapa kuti chengeta izvi titoenda takadai. But pari kuita sekuti pane mapower games ari kuitika. Ane mari ane simba rainaro, baba vane simba rekuva a figurehead of the home. Saka because of that pane ma power centers too, one ine mari neimwe isina mari, but ndo the recognized leader of the home. And that's the reason why vana kana vaine zvavada kutaura vanotaura kuna baba, the leader of the home. Imi mai kana mapiwawo nyaya idzi nababa as the leader of the home, he has recognized your space samai. That's why he's telling you. But kuti tibva tati imi musatambire nyaya itai vana venyu vandiudzei nini, I think kuti that stage will come by nurturing of relationship. She needs to work at cultivating the relationships. The fact that vana vaitsurwa rwadiki means that there is a parent-child relationship. And I think what if she reaches out, she's a person of means, and kana vaine mari, there is an opportunity that she can actually create ambience and a climate of relations. Yaanoda kuti ngavasashandise mari zvakanyanya to control the climate emumba, but rather to help and find ways of
softening my challenges. As to whether she has a question kokupedzisira yawanga ari kuti ndine dambudziko rekuti handisati ndaprepare zveretirement. I think my priorities mukati meupenyu, whether vanga vaine maburdens or not, iwo nemurume wavo need to interrogate that kuti toda kudii kana tikanga tasvika paretirement age. How much of our monies do we need to put aside for our retirement? How much of our monies do we need to put aside kubatsira ukama and also to sustain the family and to help the men? But to denigrate your husband because of a personality, I think that is wrong. And it could be what the husband has found meekness as a coping mechanism to make things work. And if that be the case, I think pane problem it is serious. Thank you. I think that's my submission. All right, thank you. Gono Tivarre coach, our coach. Thank you. Close Thank for you. us in Thank you summary. very much. vasati wavharira naye sorenyu unozwa mudzimai any woman dai asina kukontrora wanawo achingowaregera vachiita zvavanoita wewo kama vanobva vati mai hawane utsinye futi you know that hawana kurera wanawo ndekuti haasi wake hauna chakanaka chongaita. Yeah. Thank you. Yeah, I think ndotangira pagumisira humba ipapo kuti marriage inenge iri second marriage ina baba vane vana vavo mai vane vana vavo is very delicate, very complex, very difficult to manage. Saka inoda kuti muchitopinda mairi motopinda mairi makasunura maziso muchicommunicator zviri more effective. Imi muri vaviri muri genuine and sincere motoziva kuti mune vana vari kubva from the previous marriage and from the previous marriage moedza kuvaumba muri pamwe chete. And ndo one point iri very very critical. And inoda kuti baba vasapotane namai in whatever is being done kureisa vana. Even kana ingori marriage yekuti maita vana vacho mutori mese, if you start being divided, Jesu anoti hakuna imba inokwanisa kumira kana iri divided, inotodonha chete. Saka sababa namai, even in his quietness as a temperament, he must indicate his support kuti vana vadisciplinwe, vana vadzidziswe, vana varayirwe. Nekuti ndo parenting yacho, which is very critical. That's number one. Number two, nyaya yemari, it's usually a very very sensitive one and delicate one, and more so ku environment kwavari ku UK yuko. Mari, sometimes its power is overrated. Zvekuti ndichiti overrated ndiri kureva sei, zvinoita sekuti ane mari ndiye mukuru, ndiye anofanirwa kumeka all the decisions. But let's not forget kuti now we are making this money in a marriage institution, and being a marriage institution ngati budget tiri pamwe chete, so that kana even tiri kuda kubatsira mhuri tino handisi kuzviita ichibva mumaoko mangu, iri kubva mumaoko mababa namai nhingi ichibatsira mhuri, so that even vana vemurume vana vemukadzi vasaona kuti yabva kuna mai stepmother ayabva kuna stepfather, zvikadaro zvinokonzeresa. The third thing chinofanirwa kuitwa recognize ndezvekuti in a marriage ma boundaries ema families, extended families must be well set out. Havafanirwi kukudictaterai, otherwise ivo kumba kwavo vanofara, ivo vouya vokanya yenyu marriage. Muri kuzvibata here varume? Kuti mai ava mukasachenjera nababa ava, nekuti kana madzimai wako asingafari newe mumba macho hauite sei futi haufari. Saka uri kutozvibvisira mufaro wako by not setting out my boundaries for your relatives, whether vari vekwako kumurume vekwako kumukadzi. There must be set my boundaries. Voonekwa kuti this is the nucleus family, ava tiri kuvasapotawo as per need or as per resources avail. And finally, issue ye retirement, sure planai, because retirement inouya. You can't then survive on saying ndakambobatsira mwana wanhingi kana kuti step son kana kuti step daughter. Izvozvo hazvizokaundi. As you grow old, you need money for your medical
treatments, you need money for certain critical things, you need to plan for that and agree and put it in place. Thank you. Thank you. Toda kutenda ndini Elder Mudonhi ZII SEBHUTSU panyaya yanga yakadai ndofunga muchigadzirira zvakasiyana mukati medzimba dzedu makamira sei. Regai tikumbire watipa samari mubva matinamatira. Ngatinamatei. Baba vedu makanaka muri kumusoro kudenga, toda kutendai chekutanga nedare rino ratora nguva yaro kuti vagare pasi vakurukure nyaya iyi yanyorwa nemurandakadzi. Toda kunamatira mhuri iyi, baba mai pamwe chete nevana, kuti mutaure navo kuti vagova musha unofadza. Despite all the challenges dzinowanika mukati memhuri, imimi Mwari hapana chemunokoniwa kugadzirisa. Saka vatungamiriri nevazhinji vari mumasituations akafanana neaya, toda kuvanamatira Mwari kuti muvaitirewo zvakanaka. Mupindire, mweya wenyu mutsvene ushande navo, so that vakwanise kuva nemawirirano mukati medzimhuri dzavo dzive mhuri dzinofadza. Toda kutendawo vese vari kuita kuti zvese programu iyi ifambire mberi zvakanaka, vanotora mifananidzo nekuzoibroadcasta. Toda kuvanamatira Mwari kuti rambai muchivapa njere nekutiwira mukati mebasa iri. Zvese zvaitwa zvapera, chishuwo chedu sevana venyu kuti tiponeswe mukati meumambo hwenyu. Muzita raKristu Jesu muponesi tinonamata. Amen. Amen.